Ndinoteverwa nemweya wemwana wangu akafa pese pandiri chero kubasa. Chinondishungurudza ndini ndine chekuita nerufu rwake. Chokwadi ndiri munhu asina moyo uye ndinozvishora zuva nezuva. Anondimukira kuhope, ndinomurota tichema, akanditarisa maziso every day. Madiro angu emari aya akandidonedza. Ndakauya kuSouth Africa ndichidawo basa rakanaka, asi basa handina kuwana. Ndaisava nemapepa akakwana anodiwa kuti ndiwane basa. Saka ndakati regai ndichiita zvekuruka musoro. Asi pandakatanga ndaisawana makastoma, mari yaingoperera muchikafu. So ndakati maybe handisi kuita zviri right. Saka regai ndipindewo magroup ewomen's empowerment. Saka ndakajoina group revakadzi vari mabhizinesi tichiita hedu misangano. Mamwe magroup aya aive vakadzi vaita zvekunohodha kuChina neTurkey. Saka ndakafarira zvandaiona. Ndakaramba ndirimo kuti ndidzidzewo zvakawanda. Ini hangu handifariri zvemapoka poka, asi ndakangoti regai ndimboramba ndirimo. Tari akauya kuinbox kwangu mushure mekunge ndazviintroducer sahairdresser. Akati munhu aimbomuruka akaenda kumhiri kwemakungwa, saka anoda mumwe hairdresser. Ndakanomugadzira musoro wake akafara nebasa randainge ndaita, uye akaudza vamwe vane mari kuti vauye kwandiri kuzogadzirwa musoro. Ndiko kuzivana kwandakaita nedzinza iri rema-rich aunties. Ndakatanga kuvaka ukama navo, papa vaitondisheedza kudzimba dzavo. Ma-rich aunt aya vaigara upenyu hwakanaka. Maoko avo aya aiva akatsetseka semukaka. Vaiti ndavagadzira musoro aiwa ndaibhadhira zvakanakisa. Kana gore rapera vaindidanawo kumapati kwavo. Handizivi kuti upenyu hwaizomira sei dei ndisina kusangana nevanhu ava. Tara aingoramba achibvunza kuti ndiri kuita mari here, asi ndakamuudza kuti zvinhu zvakaoma asi zviri nani. Asi akati ndinovimba kuti one day uchaitawo sesu zvekuti ndinosuma mumari, asi zvinoda wazvipira uye nemwoyo wakashinga. Pati yakapera, Tari aingandisiya nemibvunzo yakawandisa isina mhinduro. Vhiki raitevera, Tari akauya akati wagadza here kuchinja life yako? Ndikati urombo huri kundichembedza. Ndaingogara ndine stress yezvikwereti. Akati ndichaenda newe kune munhu achakupa ropafadzo. Takaenda kuna Blesser akandipa screwdriver nepowder yakanzi ndiise pasi pepilo mazuva 7 akatevedzana. Handina kudzamisa pfungwa nezvazvo. Musi wechi7 ndakamuka ndokutanga kugadzira breakfast yemwana wangu ane makore 10. Ndakati asi nhasi anonoka kumuka nekuti aikurumidza kumuka. Ndiye aitondimusa nekuti dzimwe nguva ndinenge ndakaneta. Ndakaenda kurumu kwake kuti ndione kuti ari right here. Aive akarara. Ndakaswedera padhuze ndokuvhura gumbezi. Mwana wangu aive achitonhora semagodo echando. Matumbu angu akasungana mudumbu. Ko chii chaitika kumwana wangu? Patakaenda kunorara aive asiri kurwara hwani. Chingave chirwere hwai chauraya mwana wangu kuhope. Misodzi yangu yakatanga kuerera. Ndakadeedza vavakidzane vakazodana maporisa kuti vatore mutumbi uende kumochari. Ndakatora jira jena ndokumufukidza. Ndipo pandakaona chinhu chaikatyamadza. Mwana wangu aive ane buri pahuro, zvairatidza kuti chinhu chambaya chinenge banga kana drill. Ndakaenda kunotarisa screwdriver pasi pepilo ndokuona pasina chinhu. Ndakaziva kuti ndazviurayira mwana. Asi sei? Mibvunzo yakazara mumusoro mangu. Ko afa sei? Ko ndindauraya here? Hapana chandaitondera nekuti musi wacho ndainge ndabva kubasa ndakaneta. Asi pane akauya patakarara. Asi sei? Madhoo haana kana mbovhura. Ndakafondera Tari. Auya akanditi hande tinoona munhu uya ainge andipa screwdriver. Ndakabva ndaziva kuti saka ndiye Blesser azviita izvi. Ndakasvika kuna Blesser ndichiedza kumuudza zvakaitika, asi iye aive akatodzikama hake. Akati ndiwe waita izvi nemaoko ako, ndiwe wauraya mwana wako. Akati pawakabvuma zvese musi wakauya uya ndipo pawakachera guva remwana wako. Ndakaona kuti Tari mutengesi waya asina kundiudza izvi, kana iye Blesser mutengesi waya asina kundiudza kuti zvichatora life yemwana wangu. Vaviri ava vaisatombogaya panguva iyi. Ndakaziva kuti Tari nema-rich aunts vave nemushonga vachichekeresa pedyo kuti vaite mari. Blesser akati zvaita wakutanga kuita mashopping trips overseas. Akati chandakuda iye zvino idota remutumbi. Akati ndinoda dota iri kuti ndirigadzire nepowder ndakakupa, uchafamba nedota iri pese pauri, zvekuti ndaizoita sei izvi zvaive zvisarira ini. Ndakambotanga ndichisa muhandbag, asi zvaisandiitira. Business rakatanga kufamba, makastoma akatanga kuwanda. Ndakapedzisira ndave nevashandi. Ndakavaka imba ndikatenga latest SUV mumwedzi mishoma. Pese pandiri ndinenge ndine dota iri. Kufamba nemwana wangu akafa. Ingadai ndakaziva kuti ndiwo mashura ndiri kupindana nawo, ingadai ndisina kumbobvuma. Hongu mari ndinayo,
Pose pandinofamba ndinofamba nemwana wangu. Kurara haparariki, usiku neusiku mwana wangu ndinomuona. Pfungwa dzangu dzakuchindisiya, handizivi kuti ndiite sei. Ingadai ndakaziva. Munguva tinoshora upenyu hwatinenge tichirarama, tichishanda mari isingakwani, asi tinenge tine mufaro. Pari zvino handina mufaro. Uhu ndihwo upenyu hwandakapinda mazviri ndisingazivi. Panze apo pane vanhu vari wicked. Ndinoda kukukurudzirai kuti musayemura zvinhu zvamunenge musingazivi, nekuti anozongoguma ava masori. Ndatenda ndipo paperera nyaya yangu. Good morning muri yeZimbabwe vedu ema. Wanyaya yatawana iyi inyaya ndangoitumirwa wasininiwo ndatosarawo ndine mibvunzo yakawanda. Mwana akatofa vasingazivi. Imi upenyu hwakaoma veduwe. Zvinorwadza samai, unenge uchiti uri kuzama kakushanda kuti muri irarame, zvino kana wapinzwa muna makuna akadai wodiiko veduwe, zvakaoma. Chokwadi ndinotiwo sori kuna mama vakawirwa neizvi. Handiziviwo kuti zvinodzosereka sei. Vanhu vakadai vanenge vachida kusungisiwa zvesho, nekuti munhu anozokuudza kuti musi wawakabvuma materms and conditions ndiwo musi wawakachera guva. Apa iwe uchibvuma materms and conditions unenge usingatozivi kuti uri kuzvipinza muna taisireva. Ndipo paperera nyaya yedu. Ndatenda.